Right, zviri sei matraders? Ndakapinda nhingirikini challenge yeheadway yeye ye$150, handitika? Ndakaita madays angu ndichitrader and I was profitable zvekuti ndakakwanisa kuita chi $112, handiti, paperiod yandakatrader inini. Then nhingirikini challenge payapera, automatically vaclosa chi entry rangu rine neloss yechi ye$8, handiti? Iyi ndo history yangu. Tikaenda palast week, handiti ka, amuri kuona aya maloss andakaita, maloss andakaita, maloss andakaita, maloss andakaita, handiti? Touyawo chi kuprofit, profit, tichienda chi takadaro, handiti ka? Right, saka since challenge yapera, vandipa mukana kuti ndiite sei? Ndiende kuwebsite tione kuti tichatora chi mari. Rege tiende tione panapa. Ndo pachi pa dashboard pangu. As you can see, ndakauya pamenu panapa, irobva yandipa chi dashboard rangu, handitika? Right, padashboard pangu kuzasi kunoku vandiudza kuti 150 ended, handiti? Spin the wheel to withdraw chi your profits. Don't wait too long, the offer is limited, handiti? Maximum profits anzi 100. Aya ndo maloss andikaita sei, andakaita. Saka regai tione kuti tinopiwa mari, handiti? Todzvanya pekuspina, handitika? Spin now. Chaspina, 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 handitika? Your boost is ameno mari zvakanyorwa apa. Saka get your profit instantly. You can withdraw these earnings right now with zero fee and zero commission, handitika? Saka muri kuona pamari yese yandakaita ye vari kundipa 92 cents pa 100 and 100 and chi yamaona iyi, handitika? Right, vari kutipa 92 chi 92 cents. Saka ihonest review yechi yepromotion yengreen yechallenge yavo ye150. Saka zvava kwamuri kuti munoiita kana kuti muchasiyana nayo, but kuti uwane lese kuti uda kuzowana $92, ufanira kunge uri ku1000 something, handitika? Of which haa, kukamambada, kukamambada, nekuti usatambe kane nekuita 1000 maprofits kumacurrencies, especially masini avo aya, handiti? Pane machallenges akati wandei wandei, but